Oputo. Changamire. Musquado. Changamire. Mazita. Kotora. Ishe wangu. Mambo. Mambo. Changamire nyarwamire penyu. Ndeye kuti uya kudai. Kuri nezvekutsva kwemachira angu emudzimu. Yanemboudza kushupa mare dai. Tarazvenopoto muswati. Taura kuna chikotora mazvita. Kama nihamira chi. Kama vinohamira chi. Tiri murume nemukadzi. Pamusoro yemadzi. Pamusoro yemambo. Madzi chese muri muno. Mambo. Mambo pamusoro yemambo. Makoni. Ichokwadi ndakapisirwa machira emadziteteguru angu. Asi sagi rakazara ndaikumbira ndimboti dururu mbichana mere munondibvumidza here ndakagara hangu zvakanaka ndakonongera kushora ndakaenda kumusha kwomukadzi uyu rutatu ndichinoti ngatifambei ndaona kusagarisika zvakanaka pai mumusha wakaramba wana mai wacho wakaramba asi ndakazofamba nabo bachitikaziva takanzwa ndikachibva ikoko ndikachiuya kumusha ndaida kuchenura wana baba wangu baba mukuru nababa iyo ndaida kuwaka iyi ndio makashaikira mai wangu inini wana ndio wane varume utoda udingu nda kuchenura mai mbuya mai wangu kwakashaika mbuya kubva kumba kwavo kwataigara ndaigara na mbuya ndobva kusugara mumba memuroro achengeta wazukuru mbuya ndio mumba mawakafira futi imomo muno ndimo mendenda kuti chenure chinyi tiwake imba iyi ndichenura abereki wangu inini asi ndaita makore mukadzi uyu aisada kuti vanhu vadiniba chenura iitwe ndafunga kuti ndakatochenura after 5 years ndikasvikira pakutenga simende 4 bags ndakatanga kutenga 4 bags dzinganzi 4 bags dzaoma chenura haitwi ndikatsvaga bhiridha yekuti awake imba iyi nanhasi chikuwa chiripo bhiridha atochera foundation akadzinganiswa naye uyu kuti hazvidiniba hazviitwi pano shure kwokudaro wakazoona kuti aiwa ndofunga simba riri kunyanya kubva kupi kumachira regedzai tidini tipise machira aya ndosaka nhasi makutoona tiri papi tiri pano she mambo Mambo wangu. Inini pamusoro pekupiswa kwemachira nezvenyaya iyi handina zvandinokwanisa kupindura varipo vanopindura nyaya yacho. Akapiswa nemhuri yekwaMuswati. Ini ndakandisitoripo ndiri kubasa. Ndio zvacho zvandinotora kuti pamusoro pezvenyaya iyi zvinotoda mhuri yekwaMuswati. Ini ndakandisipo pakapiswa machira ndaitove kubasa. High school. Ndiri metron. Musoro wemambo wangu vakagara apa ava ndibaba wangu nyakundibereka ava ndiamai wangu nyakundibereka ndakabirika mhuri yekwaMuswati kutsanangura ndinonzi ava ndiMuswati ndine second born yababa vamwe vari kumabasa vakaenda kumabasa totenda mari vakazorwa mabasa tichiona tiri muno kudai takatondobva kwaishe mambo ishe bhekerwa mushure mekunge kufamba mushure mekunge tasangana nematambudziko mumusha tasangana nematambudziko mumusha yeyo mudzimu wenyika inoi uri mudare rinoi saka hapana mumwe mudzimu kana svikiro rinouya eyo risina kunge ranzi risvike nekuti munomu ndo mune mudzimu mukuru yenyika yayo wacho yemakona ndimo mune svikiro zvakare guru
renyika yamakore. Saka hapana rimwe shingiro rinopinda tinoda rimwe. Kana paine zvinoda kuita totobuda panze. Kana paine choda kusvika iwo wanotozviziva futi izvozvo wanosvika kwamuri kana wanotaura kuti pane zvanoda kutaura tobuda tese tondosvikirana tiri ikoko tozouya totaura kumudzimu kurei. Zvadaro ini semwana komana ndine matambudziko ndaisangana nawo akawanda mumusha kuburikidza baba vangu namai vangu. Saka nokudaro inini ndakamborowera pamba pakicheni ndikabva kusenteresa kuti ndiri muambulance ndakanyarara kusvika pageneral hospital ndiri zii ndakafamba shoko rokunzi awadhafa. Zvadaro ndiri munhu wanoitawo zvemabhizinesi ndaingoti pamwe pacho ndiri kukweretesa vanhu mari wadzosa mari $100 inongomburuka nemhepo yoenda imwe inochira muchoto. Dambudziko rangu nderei? Mushure mekunge pamusha tisi kuwirirana baba vangu ava namai, baba vasingawirirani namai, baba hawawirirani wanina wavo, baba hawawirirani chero mumwe nemumwe wakamuswati wandinoti nokuti apa ndoda kuti nditaure chokwadi hapana kana munhu wane wanowirirana naye wakamuswati. Zvadaro pakambofa pamunini wangu akafa, wangu wasingawirirani futi nababa vafa pamunini ava. Baba ndobva vakataura kuti nokuti baba zvavari apa hawaoni chitunha, munhu akafa hawaoni, ndini ndakatonaidhentifya chibhodi. Baba zvadaro wane vamwe vanoti baba vavo vari kulemura uko vakataura mashoko ekuti tinofanira kuisa zviyo mukanwa memufi nekutsamirisa retso, ende zvinhu zvakatoitika nokuti vanhu vekwaJohani Masowe vakazopaza kofini zvikaonekwa zviri imomo. Regai nditaure ndichidai ndikasike picture, pane vamwe vanoda kubatsirwawo nyaya dzavo. Zvadaro ini ndakati inini saka baba waingonditi inini uchaona zvichaitika kwauri uchanditsvaga asi ndichinge ndisika uchindiona asi ndiripo. Nyaya ichindinetsa. Ndine mudziyo wangu wandakatenga panze uyo akwanisa Bluebird South. Baba wangu ava ndine 5 years havanambobvira vatsika mumota imomo. Zvichindinetsa chii chiri kungoitika kuti ndirore. Ndakasvika papinigeta nemumwe musikana wangu anga ari kuchinhoiniko zvakangotsakatika, wechipiri zvakatsakatika, wechitatu again futi zvakada kutsakatika. Ndoba ndakazofonera baba ndikati baba isi ninika zviri kundinetsa, muri baba rudziko wekuti hamudiwo chakanaka kuvana, chese chandinoita chakanaka hamufariri, izvozvo ndine shoko rekuteresa havatsiki ipapo, havatombodi kutsika ipapo kana kudii. Zvadaro bva ndadaidza ndikati baba uyai timbofambawo semhuri. Ndadaro bva ndaudzwa mwana pamunini wacho wese, asi wana pamunini nyaya yekuti wana pamunini vanotyawo, vangu vachitya hatina kunge taungana. Baba wachibva wataura kuti toda kuvaka imba yekuti tichenure. Saka takatotaura nana sekuru vamwe vangu varipo. Vana sekuru vakati aiwazve imba iwakimba yechinura yekuita chenure kana musati mafamba semhuri nokuti muratidza kuti mune maproblems arimo. Zvadaro ndichibva mumashure umu futi zvakare pakamboberekwa mombe yanga ine misoro miviri, mumwe wakatasira mumwe wakatasira. Baba wachiti izvo mudanga mangu hamubereki mombe mikono, mundoberekwa hadzi chete. Baba kare waisotiti musabude neraiti panze, musabude panze musina kupfeka. Ichi ndicho chokwadi chinoda nditaure mambo wangu. Zvadaro ndichibva ndadaro vandachidaidza mambo wangu ndobva ndachidaidza baba wachibva wazouya vachida kuita zvechenura. Inini munhu akatomisa imba kuti isawakwe ndini semwanakomana nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu. Amai avo haana mhosva zvokuti ndini ndofanira kunge ndakatogara apa nevanin'ina vababa nehanzvadzi dzavo, wefemili yese kwaMuswati. Tina urongori kuti vazhinji vacho vari kubulawa vari kumabasa vakundikanawo kudi kuuya. Zvadaro ndobva ndachiti inini vana sekuru baba pavamwe vachiti wakaita zvechenura, watoenda vamwe vana sekuru vekwana Nyamuranga vari kunyazuva uko. Vana sekuru vakati muzukuru zvati tichenura iri kutotambwa zvinhu zvakamira zvakadai, iyo zviyo zvacho hazvisati zvadii zvatombobata. Ndikati vana sekuru pamusoro inini. Saka zvatakaita ndezvekuti ndakazenge ndazoti inini kuna baba baba inini zvamauya vana pamunini kutadza kuvaunganidza. Ini ndakuchita kuti inini muri baba wangu nyakundibereka namai vangu nehanzvadzi dzangu dzese dziripo. Toda kuti mboona kuti chikori chiko chiri kutinetsawo sevana, chiri kuita kuti tisaroro chii, chiri kuita kuti zvinhu zvangu zvisafambe chii, zvinongokukuruka unovharwa kana $1,000 zvinhu zvatotaura zvinhu zviri. Zvadaro ndokubva ndachidaro musi watakati tiri kufamba mangwana bva ndakumbira muzukuru wangu lori. Ndakumbira muzukuru wangu lori nokuti baba wangu asingapindi mota, nditori nemuti yanda ndakatenga bva ndakaona kuti hazvirevi nokuti baba havadi kukwira. Ndakumbira muzukuru lori riya nokuti tinokumbidzana mota. Ndainontura lori Makuseni, baba ava kuti varare vakarara ndofunga zvekuma1 vakamira. Mangwana Makuseni baba vakafuma vachigowa hembe dzavo. Zvakatishamisa kuti baba vanogogowa mbatya sei. Zvadaro bvatasimuka bvatauya nenzvimbo yekwaRusape. Bvatasipotora pamunini wangu watori kubasa nhasi wabatikana futi zvakare. Bvatatora pamunini wangu zvadaro bvataenda pamwe panonzi paMhozi.
vatabva kuma 9 10 11 12 hatina kubatsirwa zvinzi achauya asi munangwarira kuti mumwe achabva pana pasina bvunzo. Ndikati nini vakomanaka nekunge tisina kubatsirwa kudaika hazviiti, ngatitsvagewo pamwe patabvunza kuti tiwane anotibatsira. Tabvunza zvikanzi endai pakati apo munobatsirwa, patatopiwa phone number ndopatatanga kufona sevanhu vane dambudziko. Tasvika paya madzibaba ivo vangotiti mufoni menyu mune mari here? Ndikati hongu mune mari. Zvikanzi fonerai nhamba idzi nokuti ndinoda kutenda kumasoko uko kwandionamatira. Zvadaro tabva taenda kumasowe kwega, vafonera mudare wavo zvikanzi yai kuti tisangane kumasowe. Taenda kudaro tasvika paya ndo pakanzi izvo namadzibaba wakadzienda ine kuku warumeenda ine kuku tonisa rori nedaro. Zvadaro tasvika paya ndozva zvanzi izvo ndinana baba mwana sekuru varipo. Ine rombo kuti mumwe muzukuru akatodimburwa chigumwe zvinezvi haana kukwanisa kunge achiuya ari kuchipatara kugeneral hospital. Mumwe ndiye mumwe umbowo, asi umbowo wacho mumwe ndinawo mufoni. Zvadaro ndobva baba wakuda kususura gari pamasowe paya wakanzi ndemuprofita baba muri kuita sei manite pamasowe haichorwi vawasiya vatandopfugama madzibaba bvambononamata bvawachitidaidza zvikanzi uyai vauya madzibaba vakabvunza vakati baba musha wari kupi? Sekuru wangu varipo namumwe sekuru muzukuru nana bamini. Ndopakanzi nasekuru iwo hausive baba wemusha here kureva baba wangu? Zvikanzi ndini hangu taurai hangu vachidhonga tidhonga pasi dai vakatsikitsira. Zvikanzi baba ndikuona bhuru dema mumusha, ndikuona machira, ndikuona tsvimbo, baba ndiri kuona maoko enyu akasviba, baba ndiri kuona zvandiri kuona zvandisiririsa panyaya yemhuri yenyu. Ini handiprofiti ndichisenerera, ndakati ndigotaurai chokwadi ende ndinofanira kunditaura zvandaoneswa. Baba ndo pakatanga kutaura kuti ini handina machira handina tsvimbo. Zvikanzi baba hamuna chira hamuna machimbo. Zvikanzi handina machira handina tsvimbo. Ndokubabada zvadaro baba vakaita nharo. Zvikanzi baba kana muri kuti hamuna machira hamuna tsvimbo uyai kugeza maoko enyu kana muti maoko enyu akachena akachena. Baba akatonzi muda kudzosa vafi mumusha sei? Ivo vari kutochema vafi waya kuti takafirei. Ndokubabada ende mushure umo bamuni wekurwa nemotikari vakango vandifonera vachiti mwanangu mashoko andaudzwa nababa wako wati ndine kwandakaenda uchaona zvichaitika. Bamunini havana kuita mazuva matatu vakabva varwa nemota vachibva wafa. Tikaita wanenge tisingaoni baba ndo wakazoiswa zviyo mukanwa nekutsamiriswa redzo. Zvadaro baba vanzi mune machira mune tsvimbo, baba bva waramba. Zvikanzi batei tsvimbo iyi yangu iyi. Zvikanzi baba muri mumwega matendeuka nokuti mwari hadi kuti watadzi wafi asanoda kuti vatende kuwana mate vanoregererwa. Zvadaro baba wakabata tsvimbo wakanongedza mabva zuva mumaodzanyemba chamhembe kwese ndonongedza maoko angu akachena. Zvikanzi baba makundipikisa nharo nenyika inini muri kuti chiini makundipikisa nharo? Ndopai pakanzi nemuprofita baba ndawana machira aya votonzi mutori nechimwe chinhu chamuinacho muhomwe mamuna umwe but inini muchachibudisa mega kana makuda kudi kubuditsa. Asi ndaona nerimwe nezuva machira aya tadi tiinawo, ndaona machira aya tamabata aya nokuti tsvimbo dzamuinadzo nemachira zvakawanda. Baba wakati handina zvinhu izvozvo. Isusu semhuri ndopakanzi nemuprofita vatora mbiya yake nemvura achibva amwaya kumwanasikana mvura. Mwana akadzvowa hama dzangu zvokuti dai makazvionera nemaziso enyu maisiririswa. Baba wangu wakatoti nai maemira kureva mamawo wakadi kundidzwa ndo zvinoita vana ngoti da kunomutema nedemo. Madzibaba wakati aiwa ina handiprofiti munhu asipo, ndoprofita ari pano. Ine ndiri kuti imi baba gadzisanai nemhuri yenyu. Vakwanzi imwe hanzvadzi yangu zvakare payatanga zvinokuponga nyoka musoro uri pasi ichitongeri kurima but yaenda ichinohaga baba ndikubabata baba wangu apa. Vatazidonzi inini mani ndadzimvura wa mama wangu hanzi ndakaspina zviri fati ndichispina ndichirowera. Madzibaba wakatoti baba uri kuona zvikuita mwana uyu, mhepo iri pamwana uyu anogona kutofa. Ende inini kudzvowa kwandaita zvinoita baba ndozvandaita ndichidzvowa ndichiti kakasike kutanga ndakatombozviitwa futi pandakajorodwa kurwizi. Right, zvadaro baba bva wazviramba. Zvadaro manje vana sekuru wangu varipo bva watanga kuprofita kuona madzibaba waya. Baba wakutoti baba ndopa wakati izvo handei mambo makoni ane matsamba here munhu handei kumapurisa. Tikataiwa zvebaba hatendi kumapurisa ngatigadziswe tiri pano ndozvikutaurwa zvatafambira zviri pano. Zvadaro manje baba pakatanga kuprofitwa wamwana sekuru watati nawo ndopakatanga kuti sekuru hapana chamikuziva muprofita ari kuona uyu muri kupapata. Zvadaro apa tadzokera hedu kumba, tadzokera kumba baba bva waenda kuharare. Aenda kuharare tichibva tapota tichibatsirwa waning'ina wavo ava nehanzvadzi dzavo vakatouya pamasowe apa vamwe vachibva kubulawa yangu kuharare. Baba vasingazivi kuti vana vari kuuya waning'ina wavo vari kutouya kumasowe. Right, zvadaro baba vandopa vakazodzoka kumusha. Madzibaba vanokutaura kuti zvinhu zvitonake zvakanakanaka ini machira ane nzvimbo zviri kufanira kutorwa. Isi tikati
machira netsvimbo toda kutozvionawo zveshuwa kana baba vakaramba kautaura machira netsvimbo. Asi muprofita ari kuti zviriko ndokuzvibata nepfuti zvinhu zvakataurwa nemuprofita izvi zvinhu zviri kuharara. Zvadaro manje baba ndokubva vachiuya manje kumba. Baba waya kumba ndopatakachititiso ina handizivi Mwari kana ada kuti mununurwe hameno zvazvinoita. Inini zvandiri panapa ndaiti ndikati babaka mirai makadaro baba ibva wateerera. Mwari akanaka kutaura chokwadi. Kana wada kuti mununurwe munonunurwa. Baba ndopatavataura kuti baba kuharara hamusi kudzokera. Takutokuvharirai muno mumba. Mangwana tinofanira kuenda kuHarare tinofamba nevanina wenyu tichiwanyepera kuitira kuti wakwanise kubva kuenda kupi kuHarare. Vatataura nemuzukuru weFutageni welori. Vatasimuka kuseni vatafonera madzibaba vabvuma vati tinoenda. Madzibaba vapinda mumota baba wasikuona nokuti ari netende. Vatasimuka vataenda kuHarare. Tiri murodhi baba vangu vaifonera n'anga vachiti ndiwandisei chief ndisabatwe ndiwandisei baba zvinhu zvandakanzwira. Zvadaro regai ndipedze kutaura. Zvadaro tichi vataenda kupi tasvika kuHarare. Tasvika kuHarare paipai ndopandachiti inini kugera ndokwakuine vamwe vanabamini vese vanabamini nedzimwe hanzvadzi yangu imwe yanga ine almost 12 years akaita madegree but anga asina basa. Ndopakatobuda shauri tichitaura ire kuti hapana akaramba kuteerera zvandakaita but muprofita akati kana ndinoziva ndinizvi uye achawana basa. Hanzvadzi yangu izvezvi ane 2 months atowana basa kuteaching. Pamwe pese apa takatobvisa kumari tichida kutonyora tichida kudini zvairamba ndichimubvisirawo inini semunhu anenge achibata-batawo mufamily ndinda nditori breadwinner nazvino izvi. Zvadaro taenda kwaikwai ndikati baba inini garai pakati munin'ina gara kuwindow muzukuru gara enda kubank kuloading claim wangu baba takuenda kumba kwekwe kwamakara nzimu netsvimbo inini ndokwatida kuti tiende ende kumba kwababa hakuna mumwe munhu anga achikuziva wakavaka imba yawo kutauni ndofunga ine kuma 7 years but hapana kana mwana wavo anovaziva kana hama yawo imwe chete. Ndofunga ndambotaura paipai kuti baba vakataura munhu wanoirira naye mufamily muswati ifamily yakakura yenyati kutongoti vamwe vacho wadzikawo wachindodya vana sekuru varipo pano. Saka zvadaro manje tabva taenda pamba paipa vakutoti izvo sekuru avangu varipo patakatoenda kuHarare ikoko kundotora zvinhu. Zvadaro baba ndopakatanga kudaidza vanhu kuti bhozo kwada kumboita navo kanzi wemurowa navo ndikataurira vanhu vakomana wemurodha ndikati vakomana panapa magetsi pandiri pamugona ndiri musandishore humwe handinawo nyaya tiri kufambira ndeyeuromba takazara lori ifamily yese ndikupabata lori rarakazara ndofunga tatiri kuma 13 ikoko vazvese kwamuswati takatosorana tatatorangana baba wasikuziva kuti ndozvavanhu vadii varangana. Tasvika pamba pavo baba vachibva vandovhura dhoo baba vachindovhura dhoo madzibaba vana kupinda mumba vakati aiwa gezai maoko imimi murengi wamuswati mupinde pai mupinde mumba vawapinda mumba baba biku tsvimbo baba tsvimbo vatamhanya panze tikati madzibaba baba wabata tsvimbo zvikanzi gezai maoko aya mubate mutore tsvimbo idzodzo vana baba tinoda kuti bate basa pano hatisati tatanga kutora zvinhu. Pakatorwa tsvimbo dzadziri kuma 8 pakatorwa hari dzanga dziripo ipapo ndinazvo mufoni kana muchinditendera ndigokuratidza iwo hari dzanga dziripo pakatorwa machira baba ndowaibata tichibva tatorawo tichindoisa panze madzibaba vacho kumwaya mvura tichindoenda mumba mea tichindodira mvura baba ndo pakatotaura vakati izvo muri kutidaiso asi imwe hanzvadzi yangu ndiye takatoenda kuna mbuya waibatsira wakanyora mazita evanhu vese vemufamily tikaisa muhari mukabata baba vangu ava tichibva tasimuka paya tatora zvinhu zviya zviya taakudzoka bheki tikatombomiswa paSouthampton police paipa zvokuti nditone nhamba dzemumwe mupurisa wacho inyaya yekuti tatina bamunini wangu musoja watatinawo wakatotaura vakati zvinhu zvatinazvo mutine zvinhu zveurombo mantorine nepfuti yanga irimo nemapara paSouthampton police wakati imi mubaine mine zvinhu zvikanzi zvinhu ndezveurombo wakatoti toda kukumbira kuti mutipochi nhamba dzemubetseri wenyu akakubatsirai nekuti akasingadika na sendi. Vatadzoka kuno kumusha zvinhu bva zvadi vapiswa nechimangwana racho baba vakanzi kana muine mudzimu ngaunongedzere chawo mudzimu uyu kuti changu ndechiichi pamudzimu machira aya nechiichi zvikapiswa zvikanzi rororo. Saka ndakazobvunza baba ndikati baba mudzimu wamunoti mudzimu wamunawo pachichiona chandinoziva ndechekuti mudzimu kana wabuda unotozivikanwa nemhuri yese kwete kuti tizoziva kuti mune machira netsvimbo padambudziko rekunge taakuti isusu tine zvaakutinetsa tozoziva kuti baba mune machira mune tsvimbo nokuti baba wairamba kuti handina tsvimbo handina machira asi takazondoaona kuHarare bvapatorwa foto yezvinhu zviya kuitira umbowo ndikubabada. Zvadaro paitoona namarula ndikudangarira rimwe vhidhiyo rakazotorwa kwaishe bhekerwa vachitaura kuti ndine zvimwe zvinhu zvandandisapozide kunoita kumadziwo wakatora marula yangu waini nemutsago wasekuru wangu baba wababa kureva kuti zvinhu zvazvitori mutsago uyu chinhu chacho ukachiona unonyatsoziva mutsago utorwa nababa uyu pakatorwa zvimwe zvinhu zvaitebvenyuka zvazviri ipapo zvokuti ini hangu tinotenda Mwari kuti
Mwari akanaka, takabetserwa zvokuti izvinezvi upenyu hwatochinja. Hanzvadzi yangu firstborn, hanzvadzi yangu wechinamba 3, munin'ina wangu watori kumabasa iko zvinezvi, zvokuti nhasi wabatikana nenyaya yekuti mumwe wacho atori marisa pemunhu, but paanoshandira pacho hapana off, zvokuti akabva kutoita off mumashure umu. Saka wakundikana. Vamwe bamini vari kuHarare, vari kuBulawayo musoja wakundikana. Vamwe bamini vari kuno Marisape futi vanoshanda kuTimber wakundikana futi nenyaya yebasa munongozvizivawo. Asi ndo mamiriro anga akaita nyaya iwayo kuti ndo mamiriro. Saka inda kandatoti ni baba, inini baba ndinotokudai zvokukudai chaizvo chaizvo nomwoyo wangu wose. Zvinondirwadza kuti ndatenga mota iri panze iyoyo, ndatenga imwe mota yandinayo. Baba wangu hamukwiri, baba hamudyi kana sendi rangu. Zvinorwadza muupenyu. Saka zvinhu zvakandishungurudza kuti baba wangu chimbori chipo chinoita kuti zvokuti kandinombotasikuvanaya kwamambo Makoni kana kuti vanoenda kwaishe Bhekerwa, nenyaya yekuti zvinhu zvazviri kana mukazviona munoti inini chero munhu akanzi ane mudzimu haamboiti machira akawanda kudaro nesvimbo dzakawanda kudaro nehari dzakawanda kudaro nemapfumo nepfuti zvakawandisa zvinhu izvozvo. Kana tikati munhu ane mudzimu nedehwe reshumba ravanga vana ri baba vangu avo, zvokuti nazvino izvi kuti ndimutaurirei ndogumirwa chaiko kuti ndoshaa. Ndizvo zvandingangotaure mambo wangu. Asi zvese zvakatsva here izvozvo? Zvese zvakatsva. Saka baba vangu vakuchiti manje nepfuti zvese zvakapiswa, zvese neamarula. Saka yangu kuti hanzi amarula ndoyandinyanya kuda nekuti ndachida kuenda kumadziwa. Baba vakanzi ndikatonzi nemumwe munhu anga ari kwaishe Bhekerwa wakanzi wakuita zvemanjuzuka kumadziwa, mudzimu unoda amarula here? Plus mudzimu unotozikanwa mumusha, handiwo anototenga machira wega, anototengwa konde nemunhu wese wobuda mudzimu pamusha. Kwete kuti unobudira paHarare kwesisingazivi kuti munhu ane mudzimu. Zvakangofanana nendo handanzi ndine mudzimu. Mudzimu uyu usingazikane neumwe wese, ndichiita zvinhu zvangu ndega ndiri private, hausiwo unonzi mudzimu iwowo. Mudzimu unozikanwa uchibuda, ndini nhingi ndasvika ndiri kudai. Sakudzidzawo pandakaita nekuzivawo shona. Kwete kuti munhu anoita mudzimu wake ega kuHarare usingazikane nevamwe. Zviri kukonzera maproblems muupenyu hwevamwe vanhu. Ndo zvandingangoti chete ndingataurawo. Asi mafotos ndinawo, even audio rawaitaura tiri kwaishe Bhekerwa. Wachitonzi garai pasi, wachisimuka, wachiwiruka, wachidii, ndichitaiwa baba, tinokudai, asi sawi chete nemagubha anga ari pamuri ndo atisingadi. Ndo atachida kuti tabviswe. Nazvinezvi baba wangu kuchera ukanzi wadzoka kumusha, ndinotovada kuti baba uyai, ndinokudai ndigokuchengetai baba. Korava nomwe mukadzi here? Ndokumbotaura kwazvaitwa vachiti izvo. Bhozi waimbotaura vachiti ndine vana wangu ini. Nazvinezvi vanotogara vachitoti inini handichina basa nemi. Zvakaita inini. Mwari zvaanoita. Vane mumwe muzukuru wangu vachitifonerana naye anonzi Bangura ari kumusha. Vachisvika pakufonera kuti zvakafanana sanga mwana wangu komana ndiye wandisati kuona pasi pezuva. Muzukuru Bangura ndakamufonera musuna. Ndikati muzukuru, Mwari zvaanoita, Mwari akanaka. Ndangoti ndikufonera ndikuudze kuti maplans enyu ose ndinawo amanga muchiita nekuronga. Ose ndinawo. Akati aiwa sekuru, ini ndokufonerwawo handisirini musandibatanze munyaya idzodzo. Ndikati muzukuru, zvese information iyo ndinayo, ende iyeye muzukuru wangu iyeyo pane akatofonerwa, baba vakafona, mutori nevamwe vanhu varimo zvokuti umbo wacho zvokuti baba hawazivi kuti mazuva kwane technology. Kana even tiri kwaishe Bhekerwa kuna vanhu vaitotorawo mavidhiyo vachitotora. Ndakazotopatika ndakutotumirwa paWhatsApp ndikati kochiko chandikutumirwa ichi. Ndizvozvo zvandanda kutoona. Saka ndofunga kuti wasingazivi kuti nezvi even foni yawo iwawa inogona kutorekodha zvinhu zvawafona ko yawafona. Tikazozviri play apa, zvinhu zvacho zvinotoita kuti hazvizoiti basa baba, handidi kunyadzisa baba. Nekuti ndi baba wangu wandinoda, tinoda kusiya peukama. Ndatenda wangu mambo wangu. Vanhu munomuziva? Yangu yangu muswazi. Ndachira kudao. Yeyo pamusoro tipoterera. Iyi nyaya yauya ikai yakakura. Imba yeumambo. Baba wacho futi waruredzo watori munhu wari kutonzwa zviri kuitwa nevana wavo. Wega wega unotadzisana kugarika. So iri sensitive. Tinenge tichida kuti tinyatsoibate kunyatsoona kuti painoperera ngepapi. Yazongonakirapo kuti
wanga wachikupepusai kuti muone zvawanoita wasati wasvika mudare. Dai wezenge waamambo wariwo wakagara apa wachidaro, dare racho raizomira sei? Raizoti dare rekwamakoni rinenge rashata. Saka mukauro ndingangokukumbirei kuti dare iri ngarinyatsochifamba negwara raro chairo. Iwo wana baba wacho, baba Ruredzo, wachive waripo dare iro richifambiswa, kuitira kuti dzimba dzoumambo dzinyatsofambe nezvinhu zvakanaka. Mambo, inini kubva baba vachivapenyu nditika zvese kubva kana vana mbuya vangu mai vababa machira izvozvo zvese zvaitengerwa handiti vana baba vangu baba nambuya chaiva mai vababa ndovakunibatsira kutekesa maiyo izvozvo. Asi nemhaka yekuti mumusha medu munhu musina kumira zvakadini zvakanaka, munhu kungoite zvinhu unozvigadzirira wega. Handina kumbobvira ndakaramba, hapana mwana aisaziva kuti ndine machira ino. Mukuzvinzwa kana zvokunzi kweso kungotaurwa kwekunatsiridza zvinhu zvisiri pai zvisiripo. Wana wokunzi wagotaura kuti zvinhu zvakati kwete ndine urombo pamwe pacho ukada kutozonyemisa kuti zvakati izvo unotarisa zvasaka kuti zvibude zvese izvi. Chikonzero ndechekuti inini ndoda kuchenura wana baba wangu. Handiti baba mukuru nababa wangu ndio ndikurambidza. Inini ndiri kurambidzwa kuti ndichenure chinyi wana baba wangu. Ndikaenda kumusha kwavo, ndakaenda kumusha kwavo kwachikoro kunoti ngatifambei, ndikazofamba nababa wacho namai wacho havasi pamwe cheteba. Tezvara vanonzi wakamboitisa musikana nemvana, mai uyu ndio ngwari musikana. Wana baba watezvara nambuya mai atezvara ndio wakati imbai hatidini ba hatidi. Ndikafamba natezvara ndafamba nawo zvikanzi kwacha muri kufambirei newe. Dai mwana anyenga ari papa ndiyo tiri kuda apa. Tiite zvetinodini, takanzwa zvatakadini baba, zvatakanzwa mambo wangu. Tiri ikoko izvo hazvina nei zvese zvaitika zvashandiswa kuti zvakaitika uripo kumusha ikoko katongena kwachebvekero. Iri mubvunzo wangu uri kuti kana iri mhuri yakaita zvise ko murongo unopinza papi pamachira emusi ndio katungamira. Uchiona ndosaka ndakutaurira ichangamira kuti kubva kwese uko kuti ndichenura vana baba vangu muri kupanzwa mubvunzo ndingadi mundibvunzirewo. Ndoda ndibvunze kuti baba mukuru wangu nababa vangu chinyi akatadzirwa chinyi nawo chari kuita kuti tirambe kuwachenura. Madzissekuru angu ese akachenurweni, wana mai vangu ese akachenurweni, chii chari kurambidza kuti tadze kuchenura mai vangu? Zvinotaurwa kuti iwewe mhuri yanga isingazivi kuti une mudzimu kubva kungotaura inzwa ichangamire mambo kungotaura kubva uri patakatanga kutorana tichitanga kugara tese. Mwana achiri mudiki moziva kuti munhu ukatorana murume nemukadzi pana anotomborwara, akarwara uyu akaenda kumusha kwavo akanodzoka ikoko zvikanzi watezvara ndio akabvunza kuti kosei murume wacho asiri kuteera kupi kuno, zvikanzi aiwa mukadzi anomuda asi uyu ndiye akatosvikotanga usvikonditaurira izvozvo kuti kwanzi zisekuru remumusha menyu richabuda papi, richabuda pavari. Asi ndiri kuona kana pandakaenda uku ndaiti inini kadai achabudirwa nechida zisekuru remumusha mawo handitika. Iye akati kwanzi ndawataura kuti handizvidi. Ndikati unogoti hauzvide zvemumusha menyu here? Nyangwe pandakaenda uku ini ndakati kuti zvinhu zvangu zvinaka toda tiende kupi? Kwamakoni. Chendiri kufarira ndiri kutenda kuti ishebvekerwa wakatonga matongera inini uyu pandamirota ndichitaura iwe ndiri kurota iwe wakadai akaenda kumusha kwavo ndikanorukirwa juzu naambuya randakanobvunza futi kuti iko kuambuya maindirukira juzu rengere mahomwe dzechikadzi nemabhatani ko maindirukira inini juzu mukuwasha, sei musina kurukira varume venyawa majuzu? Zvikanzi wataurire izvo zvezvo nehama dzechongwari kogoko ndio kachikotora ndo wanhu ishe makoni kana kuchangamiri ndio mambo ndiko kunonzi kana kuchinzi kunotongerwa zvoudzvinyiriri ikoko ndikoko. Zvikanzi iwe wabvunzire nenyaya yejuzu unofanira kutoripa mombe yekuti vakaitirwa ijuzi iro. Asi juzi iro zveshuwa mese menenge ndikudini unenge uchidini uchizvibata. Inini ndaida kudzunga zvisine izvo tasvika pano mambo handitika pandakusvika inini ndiri kuti tasvika pagungwa pokumwira chendiri kuda kuti chokwadi chakanaka chidini chibude sezvechiri. Maonero angu inini anoita panyaya yemhuri yana Zimbabwe
matsanangurwa aitwa nyaya nemutsananguro wekutanga. Baba unofunga wakurasa nyaya iripo pamhuri ndeyekuti warada kuziva kuti mudzimu uri mumusha wamubudirwa nawo unonzani ende wakabva kupi usingazikanwi nemusha. Ndochete pane nyaya yemhuri iyi. Zvimwe zvese zvekudhuzi zvazvimwe nyaya yemachira nemashandiro aaita zvataurwa zvese nemungomano havana chavapindura vakuti paimwe nyaya vapindure zvataurwa. Chini chekutanga ndoda kuti mukatarisa wanga wakudzungudza imimi makagara pacheya paumambo wadzungudza kutaridza kuti vane umwe mweya usiri wekwamakoni, nekuti mweya wekwamakoni unoziza kuti kana muripo imimi hazviitwi vatenga kutodzungudza. Saka mweya waari kutoshandisa zviri pachena kuti haasi kumboshandisa mweya haana mudzimu wekwamakoni ba akaromba uyu murume because paangotaurwa kunzi iwe uri kuziya iri zvauda kuita pamberi pamambo wabva watidzoa iko zve zvaaraita akutaura zvokuti mai vangu nababa vangu kare but kutaurwa kwaitwa nemwana mumusha hamurongwi zvehwawa nemurongo. Murongo agoni kumisa waridzi wemusha kuti waite zvinhu zvemusha wavo, but uyo akuda kuti zvinhu zvake ndokunge ada kutobatsirwa kuti zvinhu zvake zvitorwe zvigadziriswe, saka akutanga kupuma kumurongo nokuti hama dai dziripo apuma hama dzake kwete kupuma murongo. Kachakame vamuswati havana uye vakamirirwa nehama dzavo kuti urongwa hwavari kuchema kuti toda kuti dzose makuva toda kuti vanasekuru vavo hapana ukama wavari kuisa kana kuti wavari kukoka kuti uyai tigadzisirai. Vanoda kunzvenga nekuti mai ndo vari kuramba. Murongo angamisa chii padare rekwamuswati. Urongwa huripo ndokuti baba avo havane katurike kari kumusana kwavo kavari kuedza kuvanza kuti musazive makore kutodzwa padare chokwadi chinozvaitudu pamusoro wechakadii maonero ndikuita aine kutaurwa iseikuita zvinofanira kuti vanaivo baba ava vakangozviitira zvinhu zvavo pasina vana vavo vanoroyaka wazviitira zvinhu zvavo nekuti musha kwakuchivhurukwa kwakushamisa kwakuchifamba nezvetigadzetore kuti iwo wasvika muno mawana kuziva kuti dare rehumambo rekwamakoni kudzima hokudima pamberi pamambo ari kutunga vata wada kuda wachibva wamiswa nashe aiwa hatizvizi zvakuita. Saka zvinopangidza kuti mudzimu wekwamakona hauchadi tsvina mumisha mavo waita kuti zvibude pachena izvi kusvika zvasvika pazviri kuti warasike nekuti hapana kana mwana umwe ari kupupurawo nezvemachirawo nezviro zvacho zvese izvozvo ngezvavo wega nen'anga dzavo dzekuharare dzavainopesana iko. Saka zvinoti aiwa zvinotendadzirwa mudzimu wenyu unoyera ikamambo mamiriro aita nyaya iyi yafadza kutoti iye muridzi ndiye auya kumangara ega achitsvaga moto wakapisa machira. Saka izvo zvakanaka zvauya kuti zviri pavari zvaona kutoti chienda kundozvimangara wega kuna mambo. Saka totenda nazvo kuti zimbabwe wazviuyisa wega, asi seizvozvo zviri kuratidza kuti zvinonga zvisiri izvo sekurambidzwa kwazviri kuitwa. Saka zvakanaka ukaona vana vachichemawo nababa wavo zvina kumira zvakanaka. Saka zvinonga zvida kuti zvichiovhenekwa. Oenda tindoona kuti pane mudzimu here, pane hobwa here, chii chiripo chiri kuitika. Moenda nawo
Achangamiri. Naenda kusvika churu nemhuri pamberi penyu kuna chiremba Dendera. Chiremba Dendera asvikotaura kuti musha menyu ndikuona hamusi kugara matare semhuri muchiwaka chimwe chete. Asi zvakare chiremba akaendera mberi akati ndaona musha mune mudzimu, asi mudzimu wacho hasi kufambiswa nemazvo. Hauna kuitwa semhuri yakarangarira pamwe chete ichifambira mudzimu uyu. Wabva pekutanga wabvunzwa kunzi zvamakatenga muchiunganidza izvi makaunganidza muinani, zvikanzi ndakazviita ndendeka, zvikanzi mudzimu ndiwani, zvikanzi mudzimu ndewemhuri. Saka maigounganidza zvese zvakawanda kudaro mega maizviunganidzire chii kana uri mudzimu wemhuri. Zvikanzi ndaingozviita zvinhu zvacho ndaitsanangurirwa nekwandaifambawo, zvikanzi handiwo mafambiro anoita mudzimu. Kana mudzimu muchinge wauya munokokorodza munhu munozviita muri pamwe chete, zvese zvinenge zviitwa zvese zvirikukurwa nemhuri. Saka zvese zvawakaita wakaita mhuri isingazivi, saka mhuri isingutsikana nenyaya yemudzimu. Chiremba Vhazo hakamhepo iyi inobuda pana baba achida kuti munguva ingabude ichitaura sekubvunza kwanga kuchiita munhu kuti ndiwani, asi hapana chabuda chinyatsobatika chataurwa nemhepo. Mhuri wamachibvunza kuti ndiwani, asi hapana kupindurwa kuti ndiwani. Saka chiremba ati musha menyu mudzimu urimo pana baba wake, asi hauna kuchena, nekuti mudzimu kana uchiuya unouya neturanda tunenge tuinato. Saka ndotofanira kutanga twabviswa mudzimu uchena ozopupurwa. Saka musha menyu munofanira kutanga mapindwa nachiremba. Handi yega Paulo, ane zvamakaona zvishoma izvozvo, kune vatorere zvainazvo vanoedza kutozvidzivirira. Saka mukanditendedza kupinda mumusha nekutaridzai, munofungidza kuti uyu ndiyega ngakatenga zvinhu waripo, uye mhuri kuda vamwe nekuzviwawo vanenge vatenda usikwadi kuti machira mamwe anogona arimo. Saka ndo zvakakosha zvataurika kuna chiremba nemhuri. Ndine zvandawedzera here kana zvandasirira zvakakosha batsirani. Isusu tazobvunzawo sekuti baba waigara vachingonditi muroyi, wakaenda kumusha kwangu wakati mwana wenyu anoroya. Saka tazobvunzawo kuna chiremba chitaura izvo nekuti wabereki wangu wakatomirirawo feedback. Wakaenda kwamambo Chikore wakawaunganidza wakataura kuti mwana wenyu anoroya neupfambi. Saka tazobvunzawo chiremba zvipupura kwegandizvo tinofanira kuti kuende kuriitwe mashoko akataurwa anomira zvakanaka, mutoita nzira yakanaka kufambidzana noita zvaro zvakanaka. Ndikazobvunzawo ndikati inini mumusha maiberekwa mombe ine misoro miviri, chiremba wakati urombwa ihwohwo hwamakanotsvaga baba. Chiremba futi wakataura wakati ini handitengwi. Pawakambouya iwewe nokuti baba wakamboenda ikoko kushunu wakanzouya nemhuri yako. Saka chiremba wataura achiti ini handitengwi, ndoda kuti ndibude pachena sezvazviri, handitengwi pane mari. Mhuri haina kusvika pakuti chiremba apinde mumusha. Chiremba azongoti nemi semhuri kana muchida kuti nyaya yemudzimu iri kubatsirei zvijeke namakutsikana neni munodzorwa nzezvibatsira. Asi kana musina kutsikana nematara muchakuona nekusadzana. Saka dangosirwa nemhuri kuti iwe wachati chiremba wabatsire saka munoda kuti chimubatsirwa nachiremba here kamuchii? Ndofunga tikange tadzokera tikandoudzawo nevamwe tinodzoka kuti tinge tichibatsirwa nekuti kuchendeserwa mushando kwatiri kutoda. Nekuti wataura wachiti mumusha hamuna kumira musha. Musangofunge kuti baba wenyu ava vega ndo vangaongorere zvinhu, asi watoripo vamwe futi vari kutora zvinhu zviripo. Saka sekuita kwatakangoitawo kuna baba kuti machira akatorwa netsvimbo, ndo zvatiri kuda kungotiwo musha uchene, tisununguke, zvinhu zvinake zvitorwe. Uyezve ndo patata takatowirirana nababa ava kubva musi watakatora zvinhu wachitoti nhanga yakandinyepera. Saka taifungidzira kuti isusu tichatoisa musoro pamwe chete kuti tipindewo kune vamwe futi vanazvo tisingazivi kuti tisingatotarisiri kuti baba vachauya kuno kuzoklema machira ari kunzi anga asina kunaka nachiremba kwatabva. Saka
ndofunga iwo wagutsikana kuti machira wanga wari kuda wari kuklema anzi haana kunaka, anga akaipa machira. Asi kuuya kwatiri kuita ipa panapa dzango mari dzinongobuda dzinofanira kunge dziri kutobuda kuti tinge tichibatsirwa kuti musha wedu muchene. Ndofunga ndiri mwana mudiki hangu, asi ndine mumwe muono kuti tinofanira kunge tinoisa musoro pamwe chete kuti mari dzatiri kubudisa kuno seipapa ndangoya ndikabvisa mari iwo wanga vari kuzvidza kuti kuna chiremba kunge wabviswa mari ndazotobvisa dhabho apo yawo mumhangari nini mumhangariro kuti tiende kuna chiremba. Saka izvozvo ndiri kukumbirawo kuti tinge tichiita kuti musha wedu uchene. Saka tikambodzokera tikambotsvaga nekupambara kuti zvinhu zviite ticheneserwewo musha wedu. Tiri vadiki hedu asi tiri kudawo